Kana usingatofariri maititi saka automatically kuti Bruno hatofariri madambosi wewechi because ndakazovharwa South Africa kwekwe mari yaindaipiwa ndakaona mukadzi akandivhara because ndandada kuita South African so ndaida kuita South African ID. Alright. So ndakavharwa mari yese ndaitambira nchipa mukadzi upi uyu kuti andiitire chitupa chemuSouth Africa because inini language yemuSouth Africa mudhara ndandatoiadopt saka ndada kuenda muSouth Africa ndochochi zvoita intact mudhara bva ndarohwa mari nemukadzi fast forward ndakabva ndaramba kudzokera kumusha mudhara mudhara anditidzokera kumusha uyo mudhara kalavhu ninanga inako at the same time ada chimoko saka angazongoplayo neutral kuti iwe shamwari iwewe akatora advantage kuti wafoira form 4 saka dzokera kupi dzokera kumusha so ininiwo nesituation yekumusha manje vanonoti maya vandati kana Wagwan people and welcome. My name is DJ Sparks. Tiri panapa patoita nguva vhiridzo netsvakidzo patinongwavha nyaya dzinenge dzichipisa muzora nhasi tatiite set different taita zvinhu zviri different because we always come nenew art saka muzora nhasi kuBruno Furnitures vamukuzviona zvinhu zvakachinja nhasi tikuita se tikumwa makuvha because kana tiri kwedu sometimes kana mvura yona ushayika but nhasi tikuita se tikumwa makuvha. Saka nhasi nditanga tichitaura naMukoma Bruno. Mukoma Bruno is a businessman but not just a businessman because pane zvinhu zvakawanda zvaanoita pane mamwe matrends atichiona achitenderera mastreets saka nhasi taona mukana kuti timbowatsoabvunze watitsanangurire zvinenge zvichiitika but obvious satakorotedza muchirongwa tikuziva kuti kune GD6 pombi nyowani yakapinda saka tatanga nekuti makorokoto Mdara mchandiruvisa nevanhu mdara kune pombi mdara takaiona kucelebrate kwa pombi maita sei mdara aiwa makorokoto zvinhu zvinofadza kana tichiona zvinhu zvakadai zvichiitika kune vanhu vatakaona kubva wachitanga wachiri pasi zvisati zvakufaya vachiri kuchicken slice zvinhu zvatofara nazvo tichikuona makutofamba neGD6 tine shop yakakura so aiwa munyebe mudhara makorokoto ndedu tese makutotakurwa aiwa makorokoto ndedu tese aiwa tobva tanzokufara tononga inspiration zvinhu zvakadai zvichiitika but oneka Mukoma Bruno vanhu vakutokuzivai ende tada kuyatsoziva kuti anombonzi Bruno ndiani so that tada kuyatsokuti takudzokera kumashure manje anombonzi Bruno ndiani maybe munongoti pakashort background then mozotiudza kuti pakatangira Bruno Furnitures chicha chaitika ndirini futi. My name is Leo Saunyama ndo zita rangu. I grew up in Rusape rural area. Alright. Musha uko Rusape kune kupi kwa Rusape? Kudzasi kwa Gandanzara. Yeah. Wozo kwa Rusape kumusha kwangu kale ndobva nekwa Tandi uko. Oish zvamutoro hombo mdana. Ndiri hombo. Alright. Ndakazvarwa muna 1997 gore ra 1997 July 13 mai manje birthday rangu chibabu 1997. Yes. Mama ndikunzwei kuti mudhara Bruno aiwa ndiri mupana zvotonzi mudhara handizvidi. So ndazvarwa muna 1997 maparents angu akaseparata ndichiri mufana. Alright. So you know situation yekukura usina mai vari paground waiziya mastep mother anenge achingoitawo zvaanenge achiitawo zvinoita kuti ivo vanakirwe so fast forward ndakabva nenesawo kumusha ndiri grade 3 ndopa ndakanzi mwana wako ngaende kumusha chichichichi ende mudhara akadyira dhiri rekuti mwana aende kupi ende kumusha so ndaenda kumusha grade 4 5 6 7 form 1 form 2 form 3 form 4 ndadza kumusha from 2005 to 2014. Right. Yes, ndandiri kumusha ipapo. Zvinhu zvazvo zvakaoma. It's not easy. Wakuru wakati kusina mai yakuenda. Ma challenges unenge uchitoplaya role yemubereki uri mwana. Zvimwe handichaise in details but zvazvo kangooma. Papakashata. Papakashata. So handakukwanisa kupasa form 4 yangu ndakafoira. Alright. Because unoziva pane imwe situation yekuti
unongozviudza wega semwana kuti asi life yandiri kurarama kei haumbofokasi kana nekuverenga ende unongo usingatozivi kuti ndichazotsvaga basa sei, unenge uchingoti amheni chero ndamuka ndaswera ndadya po. So ndapedza form 4 yangu ndo pandakafunga kuti no rege ndiwe kuharare sezvinongoita mwese. Then ndauya kuharare ndasvika kuna step mother vaya futi vekumbondidzinga ndiri grade 3 no mwana wako agari pano mudhara vazvitanga unetsa ini bva ndandidzokera kupi kumusha sinze wakafoira mudhara. Ndakangobuda pakona pedheni ndikaona kuti kundidzokere kusaida sukuachaiya plus ndanda kungopota nchikoro murozo kuti kana uri pama1 kaunogona kushaya muriwoka wotopoya mugadheni remunhu wotora muriwo zvekuti uita sei usevhaivhizvo ipapo but ndandati kurei so ndakaona kuti kuti kumusha maigara nani? Okay, kumusha ndakazopedzera takatanga tichigara namaid. Then maid yakazoenda bva tasitanga kugara tega ini neblazi yangu. Blazi yangu vaiteerera ini ndandiri ndururani asinganyatsi kuteerera not ndururani ndakabaura. I'm someone who is very nice. I'm a nice person but pane mamwe masituations anotena munhu kuti kumuita ndururani. Yes. But mukati memwoyo wangu chinzoti zvinhu zvandiri kuita izvezvi hazvisi mandiri but ndorara nenzara ndikasadaro. So fast forward ndakabva ndaramba kudzokera kumusha mudhara. Mudhara ndiridzokera kumusha uyo mudhara kalavhu nenanga inako at the same time ada chimoko. Saka angazongoplayo nyutrira kuti iwe shamwari iwewe akatora advantage kuti wafoira form 4 saka dzokera kupi dzokera kumusha. So ininiwo nesituation yekumusha manje vanonoti maya bva ndati kana. So pane tetezi yangu yagara kuwaterfalls yakazoshayika. So ndakabva ndangoona kuti panapa zvekuendeswa kumusha no bandarowa kwetetezi yangu bandaenda kwatetezi yangu. Tetezi yangu zvinhu zvazvangodaro unongoziva zvemuzimbabwe. Vandasvika vandagara vangonditambira 3-4 days mudhara kana uri muenzi kaunotambirwa vanokutambira 5-6-7 days unotoona kuti panapa ndichadiwe but vanhu vakanosozokudzawo direct kuti chachienda but unongoona nesijas. Vandasvika vandarodza ndikati tete ndiri kunzidzokera kumusha but ini kudzokera kumusha handisi kudini kuda nesijas chichichichi tetezi vaitanga kungotsinga mukano. Ndakatoonzwa nemapinduro avaita kuti munhu haasi kundida panapa mudhara. Saka ndaona kuti kuna mudhara ndiri kuramba kuna tetezi manje haisi kunyatsondibudira pachena but action ka yainudza kuti hausi kudiwa. Mudhara ndakabva ndatsvaga basa rekuita maid kuwaterfalls. Ndakashanda kuwaterfalls kwainzi kwaMutede. Ndangofamba menu ntsvaga basa vandaenda pewamwe wainzi maimutede vandibvunza ko chii vandangotsanangurawo zvandakakwanisa kutsanangura ipapo nditsvaga basa so maimutede vati at least ndiri kuda munhu webasa anombotisarasara ipamba but totanga taona chii hama dzako. Vandangotora maimutede vataendaona tetezi yangu vangoti ndomuziva mwana yanzvadzi yangu kana paine zvanetsa munoya panapa. Vandatanga kushanda kwamaimutede kuya ndakashanda 3-4 months but ndanchiri mufana. Saka unoziva mamwe mabasa pane mamwe mabasa anenge ari heavy unongoda kukliwa da loan more vanhu asingagoni kushandisa ndaingogona kungoita tumalighters. So maimutede ndakangogara 3-4 months. Maimutede vati uchiri mwana liyo chidzokera chienda kumba patashanda tese padini pakwana kuti ndidzokere futi ukoko zviri ngonzi wakaramba wakaramba chikoro mudhara. Vanangorwera mai kudumbo vandadzokera mudhara vandadzokera kuna mudhara. Mudhara wangu I could feel kuti mudhara uyu ari kundida but sichas haakwanisi manje kuti anditibudisa zvinhu manheru ibva pana pari manheru aizongotsoka ndakakutidzokera kumushanda kudzokera kuchikoro wakaramba kuchikoro mitauro unongoziya. So ndakabva ndaona kuti panapa pasukugarika ndagara 1 week mitauro yange yaingowanda tashaya mari tadii unongoziya kana usiudiwa panzvimbo. Ndakabva ndaenda futi mudhara unotsvaga basa. Pano vanonzi maijo vanobika sadza muifields. Maijo ndabva ndasvika pana maijo paya ndasvika pana maijovha ndavatsanangurira maijo ndoda basa so ndangowaradzwa nomwe mufeso wangu wandaingoriraona naye. Maijovha wanditambira madhezi waenda ndandikapusa zvekuti mashandiro andaita kwamaijo mudhara
ndakangonoti inini mukangondipa sadza chiri nepekurara ndinoshanda basa but zvekushanda zvenguva yacho iyoyo ndaishanda. Maijovha wanitambira but atanga kugara namaijovha mudhara maijovha akanichengeta samai vangu. I still thank you nanhasi vanopika sadza muhighfields kucherima. Samambo waenderere kwatenda bozi unofana kutenda nekamari mambo wasvikire here mombo wati izvi ndaputika. Aiwa maijovha mudhara she's more than like my mother. Panguva iyoyo mudhara wakandibatsira ka nyangwe izvozvi ndaane kambani zviri kufamba but handikanganwe maijo. Maijo handimbofi ndakawakanganwa. Maijo vakanditora semwana wavo. Maijo vaiti tikatengesa paunonotenga hembe dzavo vaitengawo nedzangu. Sadza taitodya vachibikira tii chitogeza. By that timewo panguva yachowo zvakatofamba mudhara. Kusvika apa maijo ndagara unoziva kana wagara pabasa pfungwa dzinozokurawo. Pandazotanga kudhuma kuti but ndikushanda kwamaijo asi kundipochi mari chichichichi pandazongofunga kuti ndada kuenda kusouth. Unenge uchingotsvagawo kuchinja life kuti pamwe zvingaite. Namaijo ndakagara nawo dzamara ndazofunga kuenda South Africa kune imwe tetezi yangu futi. Maijo vandaudza muchemberi ndafunga kudini ndakuenda kusouth. Ndandine tumasinzindo wandandatengawo tuhembe chichi ndakatosira maijo nezvibhutsu zvandandatenga. Madhezi aSouth Africa aishamisira waitonzi kuenda kuSouth Africa unongotofunga unotongoenda kune imwe world. So ndakabva ndakwira bhazi vanaenda South Africa. Ndaenda South Africa ndakasvika kune tetezi yangu so unongoziva kana nekabhedhi ndikunzi akaramba chikoro. Unenge wakasviba. Unenge wakasviba. By that day mamakore wayayo waitonzi akaramba chikoro. Plus inini vana tetezi vangu vairova chikoro. Plus mamwe asiblings vangu airova chikoro zvekudaro. Saka madhezi atakakura isusu kuma 2015 2013 2012 waitu kana utori dofo usingagone unenge usingaiswi padhuze nemaparents. So naenda South Africa kuya ndakasvika tetezi yangu vainitambira but unotongoona kuti nyaya dzinongonzi chikoro vana chikoro zvinoenda chi. So iwe semuna andakaramba chikoro unotonzwa kuti panapa ndatsikirwa garden. Ndandine malaki ebasa mudhara ndakasvika kuSouth Africa 2 days pandawana basa South Africa kunonzi makura zvimashop zvemapakistan zvezvo. Ndanga kushanda pamapakistan shops. So ndakashanda 3 months ndaipiwa 200 rands per week but mari iyo yaisakwana mudhara yange iri shoma but unenge usina choice semunhu abva kuZimbabwe asina mapepa asina chikoro unenge uri last option padeni waiziya. Ndakashanda pamapakistan paya kudzamara ndazobva pamapakistan paya ndakazoona umwe mai musutu ndobva wati iwe utengese musika. Ndakatanga kutengesa musika kuSouth Africa. Akuitwe sekuZimbabwe kunokuti mamai anoronga musika. South Africa kunoitwa zvekuti mamarket zvavafanira kuti muhighfields munomu kune kutori nenzvimbo inotengeswa magreens madomasi hatiite zvekuronga kuti uyu akaronga akaike mavheji uyu akaronga So ndakatanga kushanda pamarket ipapo. Ndakashanda ndikakakata vandazongonetsana ofti netetezi yakuti wewe because ndakazovharwa South Africa kwekwe mari yaindaipiwa ndakaona mukadzi akandivhara because ndandada kuita South African. So ndaida kuita South African ID. So ndakavharwa mari yese ndaitambira ndichipa mukadzi upi uyu kuti andiitire chitupa chemuSouth Africa because inini language yemuSouth Africa mudhara ndandatoiadopta saka ndada kuenda muSouth Africa ndochochi zvoita intact. Mudhara pandarohwa mari nemukadzi sasalari yese yandaipiwa kumusika uko ndaipa madha kuti augadzisire mapepa vandigadzirisa mama akusatomboda kudzoka. Nanda kusada chicken slice makazoiba ndamboona pepicture yakabata tetezi yangu paikanzoti mukomana avharwa mari namai ningi because of anga uda South African ID. Bva yaganduka tetezi yangu anzi hazviite iye unovharwa mari yakadai inini tete wako chacho sotombonipa mari yakawanda kudaro wopa mukadzi uyu mari kuti akuitire South Africa. Iyu South African uda kuita South African ID. Ndine makore ndiri muSouth Africa uda kutoita South African ID pakuita sei. Ndara kubva ipapo zvinhu hazvinozomboitapo. Kakunetsana kakangovapo plus unongoziva mudhara kana usina mai vari padhuze. Kana usina mai kana kuti munhu anokunzwira waiziya zvekuti kana nyangu mukafuwira mai vako vanenge vachingoti mwana wangu kana usina munhu anoti mwana wangu musiye yakadaro sori achapora chichichi unenge uri pamahwani mudhara. Ndakava vanhu vabva tanga kunondirira backfire mudhara wangu audzwa mwana wako arobirwa mari ada kuita South African yechichichichichichi dzamara South Africa zviva zvakadhakwa mudhara
ndokudzoka ndopandakadzoka kuzimbabwe. And kuSouth Africa mudhara ndakazosvika pakudhabhura kuti hapana zvinhu zvandiri kubura muSouth Africa. Ndandingori nehembe ndakazomboisa zino regold zvongoti but mune hembe nezino regold ya ndo zvandandinazvo panguva ina ndiri South Africa zvandiri kutaura zvimudhara kana paine asi zino regold haridhurerera chinoitika pazino regold rodhura mudhara ndakabhadhira 1.7 asi itori gold harisi gold zvinhu zvimafake but zve zvakatonaka mamakumboinvesta kumalooks nanda kuinvesta plus ndandapindwa nekapfungwa kekuti ina handichadi kudzokera kuzimbabwe waiziya unongotsvagawo kunakirwa but pane time yekuti unenge wazorara wahwani murumu mako maunenge wawega semunhu mudhara kana uri mufesi unofunga kuti but ndiri kubva kupi nichienda kupi tozoti but handina chinhu chandinacho ndingori nekana 2000 rands ndikanzi kana kuzimbabwe kwaitika ma1 mari yebhazi haikwane handina kana pasipoti ndingori nehembe yusi ndiri kungoshanda pachimaketi zvinhu kana paine munhu waSouth Africa ari kuona zvandiri kutaura zvinezvi anonziva zvandiri kutaura so ndakazofunga kuti no rege ndidzokere kuzimbabwe hatetedzi padanetsana nayo pamwe pacho ndanda kuti pamwe munyama yekunetsana nevanhu but I couldn't give up on me kuti ndonetsana nevanhu saka handakumwa mushongo ayo handinomvura ndaita pfungwa idzodzo Bruno yakazotangira pa alright ndabva kuSouth Africa paya ndabva ndadzoka zvingano zvakangooma zvezvo zvakaoma mudhara ndo pandakazoenda kuchicken slice ndaka-apply kuchicken slice bhandaisa mafake results kana paina kwashanda nechicken slice autoziva zvandiri kutaura ndaka-apply kuchicken slice ndakagadzira maCV yangu ndaona kuti panapa kuramba wakagara padheni uchingonzi chingwa chikapera unzi uri kupedza nawo warupedza apo unenge wane over 18 years ka so ndaka-apply kuchicken slice bandatanga kuendesa kuchicken slice maCV aendeswa Wednesday neMonday sa every Monday every Wednesday ndainge ndiri kuchicken slice kumahead office nichiendesa maCV so kusvika panonge musikana anonzi Scola receptionist shout out kana akanitarisa Scola musikana anonzi Scola akazonditi mukomana every Monday and every Wednesday unenge uri pano chirega kuuya nemaCV because ndaipaila maCV mudhara wechicken slice nichida basa so Scola akazongondisvika pakunditi maCV ako iwo awanda kusvika ma13 CV rako ndarisa panongonzi paita vacancy tokufonera kusvikira mangwana acho idhiriro ndakabva ndafonera chicken slice taita mainterview paya ina handina macertificates mudhara ameno pangoshandawo mwari here kana nditi vanhu vekuchicken slice vakatadza basa here takabva taitwa interview ndandakangwara by that time taitwa interview tatestwa tadii hai ndibva ndatonzi uya anoita uyai nemacertificates vandangoti macertificates akasara kwamutara zvikanzozoya nawo ndo mashandiro andikaita kuchicken slice ndakashanda mudhara ndakashanda and ndashanda contract vyazoterminatwa vyayambopera bva ndatanga kuita tumadhiri twekumbadzurisa ndikakupa 100 unonipairi 130 pamwedzi ndikakupa 50 unonipairi 65 ndo pandakatanga kunzwisa zvetumadhiri paimbopera contract ndaizotora pay yangu yekuslice ndotanga kuidii ndo pandakatanga kugona zvekuspina ndombodaidzwa zvombopera ombodii so ndakazotanga kuvharwa naona nembadzurisa vaya vamwe vaitora advantage kuti mupana vamwe vazokupi ndobva ndaona kuti no hapana kwandingambosvike nekuita zvezvimbadzo because you would find out kuti ukambadzurisa munobva kutaura hauna mapepa mari yako chichichi zvazvakunitsa ndo pandakazofunga kuita venture into furniture saka makapinda sakapinda mapinda sanu ndisandapinda mpinda ndakambotengesa maperfume ndakambotengesa maperfume ndakaenda kuzambia ndatengesa maperfume $2 ndaimatengesa $2 but zvazvisina mari futi ndo pandakazopinda mufurniture saka mufurniture makapinda sachi makapinda sakapenda mufurniture ndinambopinda ndiri sakapenda mufurniture ndakapinda ndingoti sales representative ndizvo zviti kana kupai zvipikira hamuna tamutombogadzira mudhara handina handambura ndagadzira mudhara kana kuti nditi puranga rinobatwa se but ndiri munhu anoziva ndiri munhu mwari angu ndisikewo ndiri munhu ari very creative and ndiri someone anoziva so mufurniture ndakatanga kuposta ndine imwe shamwari yangu aiita zvefurniture so ndiyo ndakaona anorege ndinamirane nemunhu ndobva ndatanga kungoposta so ndakatanga kuposta magroup epafacebook
so vanhu vakatanga kuresponda. So pandakanoona zvaakuresponda vanhu vachitouya vachitenga, ndo pandakanoona kuti iri dhiri. Alright. Then kuchicken slice ipapo ndapakati, because kuchicken slice pakati ndakazodaidzwa, so izvo furniture ndakazvitanga ndichiri chicken slice. So ndakabva ndatanga kutengesa seti yesofa, because pane munhu akauya akatenga seti yesofa, profit yandakaita yaitokunda salary yandaipiwa kuslice. Bva ndati dhiri ndosiya, pamwe dhiri raitaka 1 vanambura manchena, vandatengesa futi. Ndo pandakasiya basa kuchicken slice. Kuchicken slice ndakangoti ndiri pakati peshift ndafunga kuti mari mandatongoti handichadi basa, ndo masira ndakaita kuchicken slice. Then vandatanga kukondinya nekumarket. So kumarket imomo ndaisangana nemachallenges, zvimwe unenge usingazivi, kana uri munhu anenge achingotanga unenge ungori no confidence mudara. Ini chinhu chakandibuilda is confidence. Ndaitoti ndikafonerwa first kana ndotogadzira ndoziya, but unenge usingaziye kuseri wototsvaga munhu anoziva kuti mudhara zvinoitwa sei, zvinonzwai, ndo matangira ndikaita kutengesa. Ndo pakabva sitikosa kuti Bruno akabva kuti mwana munonzi kana Bruce kana kuti Lee. Inini ndonzi Leo kana kuti Brian. Brian. So Brian handitombozvi ndakafunga sei kuti Bruno kana kuti page ndakarigadzira sei mudhara. Ndakazongona ndatone page rakanzi Bruno and ritone tumafollowers tokati rakutofamba. So ndo pandakatanga kuzongotengesa masofa ndichiposta, vanhu vachiresponda, makitchen units vanhu vachiresponda, vanhu vachidi dzamanda tonoti nondurukura chingorama chingoshinga. Ukama wenyu namaititi wakamira sei? Because noona kuti mama inoshanda naye ndimaititi. Ukama wenyu wakamira sei? Makasangana sei namaititi? Maititi ndakatanga wazira pasocial media. It was in 2016. 2016 ndo pandakatanga kuona maititi. Ndobva ndatofonera maititi, mechembere ndoda kuadvertise rochi business rangu. Ndanchitori mufana and I was nobody. Maititi ndobva wandidaidza kumba kwavo kwanzi uya kumba kwangu kwakati bva ndipa address bva ndaenda, ndobva ndakavapa $50. Ndaupa $50. Chakazoita ndinyatsoda maititi ndechekuti ndavadaidza ndakaudzwa kuti vakanditi une shop here, ndikati ndine shop, asi ndasina shop. Maititi ndobva wati zvoni ndoya mangwana. So semunhu anga achangotanga kuita zvefurniture, ndaidhila nevanhu ekuti anenge aine chishop chake. So munhu ndauya namaititi akabva andipandukira, hanzi Bruno uya ndasana kuti mbonzi Bruno haana kana shopu panapa mudhara pakashata. Hanzi haana kana shopu, imi muda kubaya chilive chenyu paFacebook, ibve panapa haana shopu uyu, impavha anotengesa zvinhu zvevanhu and maititi could say okay. Maititi ndobva warova mota ndobva wadzokera. Dai vanga vari munhu ane mwoyo wakashata kwandiri, vaibva kutoti wakadhakwa uri tsotsi. But she never gave up on me. Vakatoti mwanangu ndokunzwisisa kuzama kusimuka. Yes, I understand kuti wewe uri munhu ari kuzama kudii ari kuzama kusimuka. Chindipa mapicture ndikumaketera ari mapicture kusvika wawana pako. Maititi vakatanga kupusha mapicture mudhara, vanhu vaiuya, ndo pandakatanga kuwana maclients ekudiaspora, vanhu vachitenga. Madhezi acho ndasanda kutomboziva quality, but Maititi could mold me. Apo nodai kana ukapiwa mari nemunhu gadzira kusvika ndakunzwisisa kuti she's like a mother kwandiri. Ndo panobva sera kuti Maititi ndimai vangu, hakusi kuti ndimai vangu wekundizvara. Love yawakandiratidza loyalty ndo yakandituma ndega kuti nditi Maititi ndimai vangu. So kusvika brand razokura, ndo vakandidzidzisa kuti chivhura shop hombe, register company, ndongoti Bruno Ventures ndeya Maititi. Ndikuona picture ravo muno vatorimo Maititi. Zvataurwa naMaititi ndo zvandoita. I just love which means my enemies aMaititi ndo my enemies ako. Kana usingafariri Maititi handiwirirani. Hatinzwanani. Kana usingatofariri Maititi saka izotomatikari kuti Bruno hatofariri Madam Boss. Not kuti ndezvandakatadzirana naMadam Boss. Aiwa, kama asingawirirane naamai. Ndikangonzwa munhu anodhisa Maititi, zvafanira kuti mudhara ndikatuka mai venyu mimi, how munofila sei?
ya pane pakashara ndosandi kuti kamufana kungoagriya neni kana ngobvuma kuti Bruno haafarire Madam Boss. Ipapo mudhara maakuzonyatsorova direct manje. Alright, ini rega inditi kana usingafarire maititi ini ndinatuwirira. Which means maititi kuti ndiyo zvandiri mudhara is because of maititi. Ya ini ndikuona chii afana maititi havazvizive about nyaya iyi but maititi do you know kuti maititi ndo akasimudza channel yangu in the sense yekuti music ya panopvesanzi Zizo Zizo pamike music yake yaiswa pachannel pangu panopvesa mwananzi Bole Pro saka ndashandisa channel yangu tiri 2 saiti akashuta mavideos ake anobva aisa pachannel pangu sa madhezi amaititi naZizo pepe maititi pakati ende munonzwa music ya Zizo kuYouTube music yange iri pachannel pangu ine ndatita give up neYouTube baba ndokutaurira Bruno kuti ndandine about 1000 something subscribers ndanditori offline ndakazonopinda ndakazongona papinda mari ndakangozvikona ndakazonopinda ne200 something to first mari yangu ndakatanga kuita neYouTube but that is mari yange yakawanda nguva yandakapinda pandakapinda paYouTube ndakangona mavideo angona macomments I'm here for my titi, I'm here for my titi, I'm here for ndakabva ndatora masubscribe akawanda kusvika kuma 10,000 uko ndakawaraiwa that's why ininiwo futi ndine love and respect for my titi because I know kuti havazvizive zvandikutaura izvo havazvizive kuti channel yangu kuti isimuke is because of her inini mudhara maititi inini I really appreciate zvakangoitika ipapo panguva yacho inini maititi ndimuchemberi wangu vakandibatsira zvakawanda mabusiness ideas ende unoona unoti maititi vakadhakwa vasingavazive maititi unoziva kuti inini maititi mudhara nyangwana vakati maititi vakazodai maititi inovantonzinzisa zvinhu zvandotoona izvi ini handipengeka inini mudhara nditori munhu akakwana ndinotoona kuti ini maititi havasati vambondiudza kuti hanzi munhu abhadhira masofa osambe vantondifonera vachitonituka vachiti Bruno ini handishande kuBruno I'm just your mama and I'm your brand ambassador endesa masofa evanhu ndichanetsana newe Bruno asi zvinhu zvakanaka zvakanaka kuti kana upiwa mari nevanhu respect mari dzevanhu gadzira furniture yevanhu kana watambira kana usingagoni mudhara pane mamwe madhezi andaimbokara mari ekuti ndaitora mari waiziya sofa racho usingatori gadzire wazvona vanhu vanzokera kuna maititi kuti maititi Bruno intamba mari sofa ratadza kubuda vaitondituka mudhara usatore mari dzevanhu vakanzisa zvinhu zvakawanda usatore mari dzevanhu kana usingagoni kugadzira zvinhu dzidza kutaura chokwadi zvinhu zvakanaka zvandinotoona muna maititi so zvinhu zvakawanda zvinotaurwa pamusoro pamaititi vazodai inini handina kana basa nazvo ini I just love maititi as my mother period. Right. So ukamaonyera maititi ndewebasa ndo brand ambassador weBruno ndewebasa and it tend to ndimai vangu it's now a family thing family zvekutodaro zvekutori nyangwe vakarwara na 12 midnight ndotoenda unomuka nyangwe na 3 am kuchinaya ndotoenda GD6 inosimuka yakanaka yakasvika padema kuti tswi ndo vakatotanga kutoirova GD6 zvamufano ndeyavo vakatonditira advert vanonotenga so I appreciate my titi I love my titi I will love my titi alright ndabafarire babo ine maititi vanhu angwana achinyondera vanonga asazive maititi indakasangana maititi takalinga ufind out kuti vanhu vacho vanenge vachiti maititi vakadai hauwazive personally she's a nice woman zvotodaro aipapo ndinoagriya zveshuwa ndinoagriya alright ko ndomboona hangu muchimboita macharity works amune muchiita muchipawo nemasofa pachititi like recently makabva kuendesa masofa kwamaijeremiah zvinhu zvazviya munenge ringe ridhira munenge maita here kana kuti mune matongonzwa mwoyo wenyu uchipushika kuenda ikoko because ndakamboona kuti makaendesa kwanyati saka chichichitika madhira anombofamba sei neasati asviko kuna naSparks madhira akadaro ekuti ndinoona nyangonze Bruno auyawo nemasofa kumba kwangu ichinechitika ibusiness dhira mune maite here kati mwoyo wenyu mune matige ndibatsira hangu vanhu handingati kubatsira inini ndinobatsira vanhu ndobatsira mudhara ndobatsira vanhu vaya vari vulnerable vasina vabereki because inini mudhara pandaka life history yangu mai vangu vakandizvara vakandisiya ndiri mwana mudiki history inoti vakandirasa handidi kutaura zvakawanda nezvazvo ndakakura ndisina mai
so ndikaona mwana ari kunzi haana mai kana kuti haana munhu anomutarisa ndinongotora mwana iyeye ndomuisa mutsoka ndozviisa mutsoka dzemwana iyeye bhiti ndabva kudhilivhara ndine 10,000 ndinogona kutosiya 10,000 ndichiprotecta mwana kuti ndimake sure kuti mwana ari safe because I've been through masituations ekuti unokura usina munhu anokutarisa unokura usina munhu anokuudza kuti masokisi ako akasviba polisha bhutsu muribata unokura usina uchiitirwa utsinye so pacharity work yandoita ndikangoona munhu ari pama1 especially vana like vakairohwa kwaMurambinda vavae nevamwe vakawanda vanobatsira ndienda kuzviona ndiri mutsoka dzacho. Alright, but tambonzwa kuti mune vana munochengeta, is it true kana kuti dzingori nyaya dzatiti zvongoverenga muma-comment section? Yeah, I'm a foster parent. Nditone vana ndochengeta ndotogara navo. Handidyi ndega mari dzemasofa mudhara. Vana vatenga masofa nditozoti ndine vana vangu vandobhadharira. Then ndine vangani izvezvo? Vese vana vandobhadharira vanosvika 15. 15? Yes, handigari navo vese but vamwe vanogara mumahomes. Sanditone vana vangu ini vantu vatori meant for me vandotonobhadhara school fees. Vandotomeka sure kuti vadya. Then weekend pande ndisiri busy ndotomeka sure ndamboenda ndomboita time navo. Yeah. Alright. Alright. But kumba mune vangani? Vangu inini. Vangu ndine 3 personally nemukadzi wangu. Akuwamwa munogara navo kumba? Vamwe ndogara navo 4. 4? And also shout out to my wife harambe vana mudhara. Mukadzi wangu anongoti umatora alright. Ngatigare she's a very caring wife. Kana akanitarisa mukadzi wangu I love you. No, tese tinonida vakadzi vakadaro vanokwanisa kunga vaine mwoyo wakanaka wekuchengetwa. Yeah, it's not easy mudaro wekuti unochinja mwana pamba asiri wako iwe wako arapa. She's a very caring and loving wife. Alright. Aiwa ndabafarira ipapo. Pane nyaya ndaimboona yaitika kuMbare pane mwana ndakazoona vanhu vakuku atakai. Chii chakamboitika pamwanayo? Okay, pamwana wekuMbare tataenda kunoona bhora. It was on a Sunday. Pakatamba Scotland neCapes United. So inini semunhu ndakaona kamwana grade 1 izvezvo mwana wacho. Chinhonga so ndakabatikana mudhara. So ndakangoshuta kaclip kevideo ndikati ndichazomutsvaga mwana uyu. So ndakatora kavideo vandatora nemapictures vandazotanga kuposta papage pangu ndichitsvaga. So vanhu vakawanda vakauya vachitomuziya anowanika kupana vandazopiwa madetails amai vacho. Then ndakaenda kuMbare kwababa vacho tikanotaura nababa vacho. Baba vacho vangu vasati vakutomboshanda. Then vandasangana nefamily yacho baba vacho namai vacho vairatidza kuti vainetsanawo zvaingonetsawo mafamily issues avanisingakwanisi kutaura panapa. So ndakangodza kuti ini chandinoda kubatsirwa kwemwana. Ndaposta kudaro vanhu vakauya vakawanda mudhara vaida kubatsira kubatsira mwana. Pano imwe kapu yekubhorodhi yataura tipe mwana. Then vamwe mwana ogara kuKaroi boarding ati tipe mwana tigare naye kamufanhaka. Yakatombotrenda nyaya iyoyo. But zvakazongobvutwawo nevakabvutawo. But vakazongoona kuti aiwa nosinzi vakuru wabvuta getisiyane nazvo. But chakakosha ndechekuti ndakazonzwa mwana iye akudzidza kuChishawasha boarding primary. Family yacho yese. Then baba vacho vakatsvagirwa basa. Asi chakangokosha ndechekuti ndo ndakadhiskwa zvangu mudhara unzi Bruno aiwa aida kufima mwana hanzi for personal benefits. Aiwa ukona vanhu sometimes havanzwisisi zvatinoita zvinenge zvichiitika because dai pasina kuti makadaro dai mwana asina kutomboona help dai baba asiri kuenda kubasa and everything. But basa makatoita rakatonaka because chakazokosha end result ndekuti mudhara wacho akatotsvagirwa basa through inini. Mai vacho hanzi vakazotsvagirwa futi basa. But ini chandainyanyuda vana kuti vaite sei vave vari panzvimbo iri safe and I'm very sure kuti vari atoma boarding primary. Right, nanzwa muchita nyaya dzekudhiskwa. How do you handle criticism iri paFacebook? Sometimes ndomboona vanhu vachishauta Bruno azodayo, Bruno azodayo plus obvious nenyaya yekuti unenge uchifara futi maititi obvious manhu ovenga maititi anopesa atongokuvengawo anofarirawo maititi anopesa akufarirawo. So how do you handle vanhu vanenge vachikudhisa pasocial media kana even live muchiwa akakuona kuti Bruno how do you handle?
Inini mudhara, inini kudhiswa. That's my motive. Handitarise kuti hanzi DJ Sparks anga achiti Bruno azodai. Inini as long ndisingakuzivi, handitarise. Saka isusu takudhisa makutiziva ndopanda problem ere. Ukandidhisa ndichikuziva ndongosiyana newe mudhara. Inini ndiri munhu ari very focused. PaFacebook ndakazotsvaga mari. Dai ndaida mudhara zvekuswera ndichitaisa kuti PaFacebook ninga azoti zvakadai ndisina GD6. Dai ndisina shopu yakadaiwo. Wazvona, dai ndisiri kunzi Mr Bruno nawo. Because ndinoita zoti nhasi ningiriki nazoti King Solomon azondiposta achiti Bruno is the rembwa. Handitarise izvozvo mudhara. I focus. Asi King Solomon wakati Bruno is the rembwa. Ndiringopa sema example. Wazvona, unongoona munhu achingoposta unoona no izvi ndezvekudhisa. Plus zvekudhiswa mudhara, inini handivhunduke zvekudhiswa. Ini ndakakura ndichidhiswa. Yes, ndakakura ndisina mai. So ndakakura ndichingodhiswa nzi get away, ndosaka usina mai, ndosaka wakaraswa, ndosaka handizovhundukawo zvepaFacebook mudhara. PaFacebook we are just here to tsvaga mari chibaba. Ndo zvinhu zvakakosha. Alright, Bruno, maybe mubvunzo kwayo atinomboananza mukutaura nyaya yamastering. Mama vari kwere izvezvo? Ya, variko? Munombotaura here munombo ya totaura. Ya totaura. But ezvo zvese bo makavaregerere zvakaitika kumashure. I can't say much. Handingatauri zvakawanda. I think vakaita papasiya pakadaro. How do you handle nyaya dzevanhu vanokufara? Because obviously kuita business and business rakura ka, but obviously vanokubata vamwe vanogona kupa half down, ubva waendesera maybe delivery yobva yasvika, ubva wakuvhara. How do you handle maclients ako? Mamwe anozokuvhara, vamwe mari dzacho dzisingazouye, munozvifambisa sei? Ini mudhara vanondivhara ndokutera, ndokutsvaga kusvika ndakuwana. Right. Inokandivhara ndokutsvaga kusvika ndakuwana. I will make sure kuti ndakuisa pakanaka. Recently ndakabva kuvharwa 7.5 vanhu vacho vari mukati izvezvi. Ndinokutsvaga kusvika ndakuwana. And also madhezi ekutangawo unenge uchitsvagawo ukama nemaclients, unogona kutora sofa wopa munhu. Variko vasingabhadhari mudhara wekuti unotopa munhu sofa otoona madhezi amakawirirana asvika hapana mari iri kubhadharwa. Pamwe ndinozotera ndotora masofa angu kana kuti ndongokuendesa kucivil court. Alright. Inini hamuzosiye handisiyi hazviti. Ndingatorega kuvhura shopu ndakutsvaga kusvika ndakuwana. Ndobva guys mukunzwa kuti chipande achisiwe, chipande achiregererwe, mudhara achisiwe, chipande choramba chichivhimwa kusvika cherese tachiwana. Mbona mubvunza musina yazo ndipindura Mr Bruno. Like ndinoona vanhu vakawanda sasha maceleb ndakaona vana Nyati makaendesa masofa asingazoti charity ende zvichi kwana mai Jeremiah makaendesa mayo. Zvinhu izvi ndezvo charity zvamune muchiendesa here? Hazvikunyudzei here? Because ngataure zoti seti nemasofa kana ngaita kana maybe 800 mongoitora mabva mangwana pakana kuti Sparks. Hazvikuitisei loss here? Munozvibhanisa sei? Idhira munenge maita here kuti anoona wangu ndichakupawo mayo but uchazondi return ndichazotiita maadverts kaushanda sei? Munozoshanda sei mama? Ipapapo zvakafanira kunana Nyati. Kuzongotiwo zvawo ukapa munhu masofa waiziya munhu anogona kusazoita zvinhu zvamune mawirirana but ine riri business mudhara. Ndikakuti wewe une following yakawanda ndokupawo masofa wondikandawo pamhepo at least neida uzodini mudhara. Hakuna zvinhu zvemahara chibaba. Kune munhu ane ndebvu kana kune munhu akura ongonzi zvinhu zvemahara. Hakuna zvinhu zvemahara. Chechidoedza ukwe business. Charity ndoita kuvana vadiki only, kwete munhu mukuru anouya achiti ndipowo masofa. Ndipo headboard kungoti headboard ndimbonoratsamira do vamwe zvavo vasingazozadzi zvamune mawirirano. Unozongoona dai wano ndo zvaari munhu wotozongosiyana nazvo but rinenge riri business. Bo zinochida kunyaazonzwisa zvo nekuti zvinhu ndezvemalove nemalikes here kunzinzi Bruno chibaba icho kana kuti ino business ramune muchita ngavano DJ Sparks ndikape kana wardrobe muchatongoti shout to Bruno. Exactly ndizvo. And une vanhu vanokufollowa iyoyo vachatoti DJ Sparks akatenga kwa Bruno. Saka munotenga kwa Bruno. Mari yesofa enda kupa yakudzoka. Ndo chatichidawidza ubudisa. Ndo I think papo tapanzwisisa. Bozi toona vazoenda kune vamwe vanhu chiti imi
chipotipewa masofa atibukona zvoita Bruno anopa ukwana ungopa munhu sofa anoshamisika zvafanira kuti ungangotora site madining chairs yongoti hanzi ndoda kupa munhu ndara zvogadzirwa nemari zvinhu ava Bruno rekaputika kamari yakura tikuona kuti no mota dzingosvika marori akanzi Bruno Furnitures uchinzi ko munoshanda sei munobva madhilivhara munoita sei? Yes, tobva tatodhilivhara nyangwe zvikanzi munhu ari kupi nyangwe zvikanzi ari kubulawayo nyangwe zvikanzi munhu ari kubulawayo nyangwe gokwe handifungi kuti ndine site sandambodhilivhara kwese tetodhilivhara beauty uri diaspora unongotaura nini pawhatsapp online kuti panhamba dzevabereki vako toendesera vabereki vako totokufonera tasvika woconfirma wosenda mari paudremit senda mari pamukuru Western Union. Alright, saka mune mamwe madhira munoite kuti munhu aigona kuzongoti asvika ona zvinhu zvake obva mazotumira mari but kune ndambosangana nemachallenji ekuti unoziva kuti zvanga uchataura zvekuti pafacebook unogona kusangana nemunhu anotokuvenga usina kanombomutadzira unogonatonzi ndakambonzwira nesofa kuwange mudhara ndarowa track plus kuwange kune magame park ako ndarowa track ndaenda kupi ndaenda kuwange ndasvika kufonera munhu candidate mudhara utozodiscover kuti panapa ndavharwa kuzotsvaga zita remunhu utonoda munhu ndakamborinzwa kuti ari muindustry yefurniture. So kana uri kuna nawange Victoria Falls uchida sofa zveshuwa unosenda inonzi commitment fee yekuti ndogona kuudza kuti sofa re1.9 ndokudza kuti senda $100 kuti ndinyatsouve ndine confidence yekuti uda chi because unoitiswa mudhara tsinya mana wokutora munhu ndasvika kuwange mudhara muri muna June chando mudhara. So ndo mamwe challenge atasangana nawo but hatina kumboita give up tangoramba tangoramba tichienda. Alright. Saka Bruno Furnitures ichangoramba ichingoita zvemafurnitures hapana itikuti mabusiness twamune muchimburano twatingadei kuziva izvizvi tinyatsona kuti ngatimeshe networth aiwa kana mumesha networth furnitures iri mumasofa chete mudhara quality furniture the home of quality furniture chete ndichazodawo kuti hangu faniji yangu pamberi apo kana ndanyatsositla because ndirimboda kuvaka shop yangu nekudii kana zvasitla I think it would be Bruno Furnitures ne orphanage yangu nichibviso mari kufurniture ndichisochi that is my ndo vision ndokwatiri kuenda mwari wakuitire zvakanaka mudhara especially paorphanage apo inofanira kuti saka Bruno inofanira kurana fast guys munofanira kusapota Bruno because kwada kuenda nechinhu chake ka I think muchabatsira vamwe vanhu vana vasiri kuziva kuti vangadyei nhasi vangarare pai saka I think mudhara inini ngoti hangu handisimpinga dai ndisimpinga from zvamukutaura ndaigona kusenda mbotenga kana mamwe masofa nechiko munongotora masofa mumwesa pastatus apachai 2-3 vantenga wanotenga because vision inofanira kuti iende mberi pray kuti vision ndaenda kumberi. Right. Recently pane nyaya takaona muchiita semusikunzwanana namalot takaona muchiti ano maloti chihando chifarira mhani chimunhu ichi ngachimbobatike nembochipe 50 then respondi yamaloti inova respondi yakashamisa vanhu zvinotyisa hama mweya ndikuita dhiringira asi ndikuona rabruno chiri kuzazisa itai muchirowa ndopesa ndakudze Sparks maloti nangomufarira because ufanofarira maititi. That's how I liked Maloti. Because of ndaangona support ochi maititi ndasa ndangoto chi mama icho ngaicho chitori chi 50 and I never expected to touch achandi mubukira zvekudaro but ndangozvitambira zvakadaro kuti zviriko aiwa zviriko but zvinowanika vanhu vakafara vanhu vakafara you will find out mudhara mazimbabwenzi mudhara kana paine munhu anorwadziwa nekubudirira kwemunhu kana kuti kusada kuona mazimbabwenzi adi kuti vanhu vawirirane unoziva mazimbabwenzi adi kuti vanhu vawirirane mazimbabwenzi ane godo mazimbabwenzi anowisira pasi izvo zvekuti ngazvingonzikana kuti Bruno arepa izvezvi zvione nemunhu usingazivi unotonzwa kuti ya zvaita it's actually said mudhara kuti vanhu vaifara kuti Bruno atukwa ya wakaura wapfidza zvofadza kutukwa kwemunhu unongona kuti level of understanding wevamwe vanhu vacho wazona zvafanira kuti iwe ukatukwa ndoisiriko ndototi munhu ari kutuka munhu DJ ari kutukirwa aita sei utondotofarwa kuti ya
ane dzungu ada kunzi ane mari unotonoti ndosaka mazimbabweans most of them vasingabudiriri. We should love one another, kuwirirana, kukurudzirana, kusimudzirana. Hey, padoda umwe munhu simusimudze, patadza munhu ngadzoredzwe munhu in a nice way. Kwete kufarira kuti munhu atukwa utoona kuti hatina kwatukuenda mudai. Ndizvozvo Mr Bruno zvakaitika matuka batakazona kuti mamese achaziva kuti chii chakaitika pakati between post yekuti uyatorako 50 matukana tobva tafara mazimbabweans tobva tazoti takuona mese tobva tanyara mazimbabweans chii chakaitika pakati apo. Actually Maloti ndandagara ndichitaura naye kumashure. Ndomunzwisa kuti munhu asingadi zvekuenderoendero chi kumberi. Ndatogara ndiri nemamwe madhiri andoti naye kuseri. Saka yangoti aiwa no hanzvadzi mari iyo ndikuida but wewe dai wauya kuseri wewe. Sei wataura papublic kuti doni pa$50 zvinoita as if chi ndiri kutambura. Ndikati aiwa no hanzvadzi yangu ana Matthias Mary ndakatombowa pamaheadboards nemadining chase but hazviri kuti Matthias Mary haana mari yekutenga maheadboards. Ndizvozvo ana Talky Vibes ndakamupa madining chase hazviri kuti haana mari yekuita seyekuwewo. Ndizvozvo ini kunaona vanototi kumabhuru noda kupei $2 ndotopaka GD6 mudhara ndototambira $2 ndiye nzoti munhu andipa nemwoyo wangu. So Maloti is my sister. Ndango understand kuti ndiwo zviri paground. makati makazvihambula makati no ndakabva ndafuna ndikati sora hanzvadzi yangu ende urodza kuti taiwirira ndakabva auya she came through tikatoita madhira taitoita. Saa 50 makambera ndakamupa 50 akatorwa ndipromisa ndipe hanzi wandipromisa kabruno ndipe ndizvo chakadaichikwevedzete 60 kana 70 zvaitika pasocial media but hatiri bona Maloti. Saka bo I think ndo tinyatsonzwisise because pambacho vanhu zvinokuitika pasocial media but hamdara muri kuita zvakanaka ende boza vanhu vazhinji atakaona vaita furniture vamwe vacho vakasiya nda mumareason avangainawo but thank God kuti muchipusha. Giving up mudhara is not an option. Totombosangana nemachallenge mudhara zvinhu zvakatokuoma mudhara zvekuti pana ma1 but hatiite give up because ukaita give up mangwana vanaonowa pechi pane pakashata. Hatidisi ushe nekuti ukafa vanaonosara vachiti chibaba ichi dai chakasika chavigwa ichi mani hapana zvachakati kati mwana anogona kuenda kunoitira weti paguva rako kuti aiti mudhara mudhara hapana zvaakaita. So giving up mudhara haisi option. Toramba takahadhira mudhara toramba tichienda samune maplans ekuzombovhurawo mamwe mabranches kwaMutare so that izvo zvokasika zvasvika pati zvibve kuno very soon ndatovhura kwaMutare then ndozoti Bulawayo very soon ipapa ndatovhura kwaMutare then ndozoenda kuBulawayo tichingoona kuti zvichakamira sei. Yes. Alright. Aiwa inini Mr Bruno I think mibvunzo yese yanga ndinayo yapera zvangada kutaura nemi zvese ndabvunza ende mazviclear kana pachingo paino anenge asarawo nema-questions I think vanozongopostawo mucomment section mune muchionawo makwana achiita kuti mupindura makwana asingaiti kuti mupindurewo then tozomita pambera mune mamwe mashoko amungade kudzomura eZimbabwe kana vamwe vanhu amungade kuencourageawo in everything zvavari kuitawo because matomuna ari successful takutoza tino takutoda kunzwawo mashoko echenjedzo from Bruno Furnitures. Mashoko angu echenjedzo mudhara firstly ndoda kuti pasocial media ngatisangouye kunobhasha vanhu. Social media ngaishande zvinhu zvinobatika zviri tangible. Kana uri paFacebook ita business, tengesa hembe, tengesa masocks, tengesa madomasi, tengesa zvimwe zvinhu, ita zvinhu zvokuti ubenefite. Usangotenge data mudhara kuti unongotenga data 20 gig re45 chakadaro 45 US. Uchinge unobhasha vanhu usina, uri kubhasha Bruno atenga GD6 rake, uri kubhasha Bruno avaka manchoni yake. Wazona ndotongokuseka, handitomborwadziweni mudhara, ndotongoti Mwari honai mwana wenyu. Ari kutambura mwana uyu, ari kuisa data re$45 kuti andituke indogara mumanchoni mangu. Wazviona. So ngatishandise mukana. Facebook social media is kusanganisa vanhu,
tichita link up nevamwe. Social media ndo yakatisanganisa mudhara kunyepeni. Andizvo Social media yakasanganisa namaititi. I'm now a celebrity. Avana celebrity zvoshuwa. Yeah, and also don't so offend body. Usamire kuti hanzvoni nekuti kuna vamwe mai vati Bruno itsotsi saka inini ndabva ndasiya zvefurniture. No. Mulife tosangana machallenges akawanda and life is not always sunshine and butterfly. Life makwire madzike saka zvongoda kuramba wakahadhira mudhara wakaetera. Ndo mashoko angu epesero mure Zimbabwe. Alright, mure Zimbabwe ndifunga manzwa ane nzeve dzekunzwa anzwa zvake, ane chekudzidza nechekuita sei anzwa. Doko kuti ene kuramba muchingoona mavideos edu nekuramba muchingoona mapodcast atinouya nawo mumaconversation atiri tichitewa mune zvakawanda zvekudzidza zvokuti unokwanisa kudzidza zvakakubatsirawo, especially apa kandipa dzokorodzi kana uchingori pafacebook tisai kutengesa something usangouya pafacebook uya kuzongotsvaka zvinhu zviri bad chete. Even paramba ino interview pane zvimwe zvakaipazvo kunenge zvataurika maybe na DJ Spas kana zvino zvisingakufadze, but pane zvimwe futi zvataurika zvokuti unodzidza. Saka tora izvozvo usangofokase pane zvinhu zvinoita zvakashata chete. Pane zvakawanda zvataurwa. Uyezve guys munofanira kuya kuno kumutenga masini acho neyazoona masini manyama mudhara. Also ndandasirira vanoda furniture vese be turi ku diaspora South Africa kupi nekupi, we sell furniture online. Dotengera mai vako mubhedha, masofa, maheadboards. Just follow Bruno Furnitures, manumbers aripo. No need yekuti ndoda kutanga ndauya, ndoda kutanga ndaona. Bata liyo izvezvi toendesa mubhedha, toendesa masofa. Also surprise your parents, tengerei vabereki venyu furniture, mubhedha, wardrobe. Vanofara vakuru vakati makombera anobva kuvabereki. Kune vanozvibhilivha zvakuti makombera anobva kuvabereki. Isusu tete takaraswa. But I think nyange musatanisa ndozvizati mhomes adangoswa. Vakakura vaya vachiurira nemamhomes avo. Tengerei mamhomes. Musatedzere isusu tisingatengeri mamhomes. Vakakura vachichengetwa nemamhomes. Tengerei mamhomes. Handiti kana wakakura uchizva Mwari chaizvo mudhara zvandiri kutaura. Asi Bruno chiregerera Bruno. Aiwa kutokumbirawo. I'm just saying zvafana kuti iwe DJ wakura uchingetwa nabamukuru, kutomboti wakura uchingetwa nabamukuru. Do something for him. Mutengere sofa kana sutu kana hembe. Waiziya? Kana headboard kana dining set, just to appreciate. Ndaka appreciate my Joe, she was there for me when I was down. So ndikatoita ite tumari, I go back to my Joe. Mchembere madi 100. Wazona just same as my titi. Ndikabata tumari ndotoenda kuna mchembere wangu. Mchembere maita sei mchembere 100 down mwanangu, waita sei bata 300. Is co-appreciate muna when someone is there for you when you are down. Paunozoitawo up mudhara. Munhu yakakosha. So kuna vakachengetwa navabereki, musakangana vabereki uchiti ndiri kuSouth Africa ndiri kubata 200 rands. Uya kuBruno Furnitures obatira 1000 rand, $, kusvika mubhedha wako toendesa. Unogona kuona zvinhu zvako zvinotozaruka. You see? Pamwe pacho hapadi kuti Mwari andifuratira chichitengera mbuya wako masocks, tengera mbuya wako magumbezi, kana sofa, kana chikauchi chaicho, kana chirecliner. Ndemarecliner akanaka DJ Spas. Kana ayo maslipa ekuti anongozembera. Paanozembera paanongoti mwana wangu uyo yakanditengera ichi chine comfort. Zvangu zvine comfort kaizvi. Only best furniture company muZimbabwe. Ita ke chikuita ndichipa pa interview chisade kuikata is because of comfort. Wazona ndo mandokatera interview kaidombo tombopamba rimwe awa. So quality furniture kwa Bruno Furnitures manamba vanongofollowa Bruno Furnitures totengesa todelivera wherever in Zimbabwe. Alright. Thank you very much my brother Bruno nekutipa mukana kuti tinge takagara masofa na comfort tichikuinterview hai. Matosiya zvanganifanira muita madelivery zvanganifanira muchiita, but mangoti respect patata totamboyawo ikoko timboitire ikoko timboratidza vanhu kuti imwe atatogona kutoita kuti atedi kuti zvakanaka. Saka thank you very much Mr. Bruno. Mwari akuitire zvakanaka. Thank you, God bless you DJ Sparks. I receive. Mune Zimbabwe, don't forget to subscribe, like and share. Uchingochitona ku YouTube usina ku subscribe, please gara subscribe. Then uchingochitonera ku TikTok, chitonera ku Facebook usina kuti follow gara waita se what follow because tichanga chiramba tichungoya zvinhu zvakasiyana siyana zvatinoita. Tine mashows akati wande atinoita. Tine dialogue with DJ Sparks, tine uncensored podcast, tine realities of Christ, tine my West at break. Saka haushaya unofarira. Saka gara waita se wa subscribe kuti support kwenu zvatinoya nazvo. With that, we are out.